15 vana vakauya musi wa12 April vakauya vachida kundirova vaipopota pachechi zvofanira tomboitsanangura tichitaura brief yenyaya wachikoro kuti vauya vakanditi iwewe taona paine masimba vachari kuona ise masimba inini ndini ndakatoita kawo zvokuti ndakada kubvunza uya tiri bhuku rimwe chete here ndisayamba kunitenga vanga vatori ready kuda kutondirova saka ini ndini ndakazodzikama vakati hausi kudaira sei totipa mhinduro izvozvizvi ndikati ndichazopa imhinduro ndakatoona kuti pana pane hono ndio nyaya yandati vazvidairireka vaida kundiroverei kana paine mhosva inga iripo inotaurirwa naka shamwari pawakaita pasipo apa vakadai pakadai ini handisi kumanikidza vanhu kuti tikupei development inini ndiri kuti ichabhenefita munhu wese ende iri pasenda oengol but kuda kurohwa ndoroverwei saka ndo ndo pane nyaya yangu watipindura nasokwa pamusoro ndimbokwate ava mwacho wapa havasi wakawira baba ava ndina kuvaona ava varapa ndina kuvaona ndoda kuti vakauya vari kuya kuda kuvataka inini ndowandiri kuti vanga vasimbo baba namukoma pamusori makurukota amama isisi tiso wanatenga indozi Ignatius kana kuti Gina tenga chirutaurwa nemumhangari ndofunga anga wamanyipo chete panyaya yataura ngeyekuti ndaida kurohwa ndakamutarisa semunhu wapasta ndofunga chokwadi chaizomupinda kumunakira kuti ataure chokwadi nesuwo tizogutsikana kune vanhu vanoparidza kuti anotaura chokwadi chakaitika ndechekudai takanga tauya kunogadzira tombstone kana sekuru chokwadi lembabwiti saka tichinge tapedza pakaita mutauro wakasimuka yekuzi pane nzvimbo dziri kugarwa munharaunda vanhu dzimwe nguva vasina kukonza kuta bhuku tobva tatora nasa wakomana wekwatenga kuzwana baba wakati tichagona kufamba baba wakomana dai mambofambira nyaya dzakati mutaure nasa bhuku muone kuti nzvimbo dzimwe dzaakugarwa idzi zviri kufamba zvakanaka here saka munzvimbo dzakataurwa makabva masanganisirwa futi nzvimbo ipi iyo yepaChurch of Christ ndofunga manzwa kuti pane dhibheti ranga ripo pakati pekuti Sanyambako naChimonyo pane nyaya irichi yanga iripo handiti saka isisi patakazwa kuti nzvimbo iyo ngeyekwatenga takati mino ngatichiende samutonhora kumuziya kwatinomuita wanaka chingona tete wedu kwachigona saka takati akafanana nemuzukuru ngatichiende tibvunze pamwe pane new development yapo yatisiri kudini yatisi kuziva asi chakanaka ndechekuti regatine kumubvunza mushure mekunge takatabvunza sabhuku yedu saChimonyo kuti makanga makonza utwa here neari kuwakapamira neari kuisa fenzi pamira avo sabhuku Chimonyo akatipindura akati ndakamutaurira asi ndiri kuona ari kuenderera mberi pakabuda muromo yekuti pakati penyu vanhu vekwatenga imimi panofanira kunge pane munhu futi akamupa chii go ahead isu patati varume kana pana akapa go ahead samutonhora kuti afenzi tiri kuti inzvimbo yekwani ikwatenga handiti ndizvo ngatiende tese kana aripo pakati pedu anobva abuda pachena kuti mutonhora anoti ndakaita madhiri nani naGina handiti vatota kumana wakatanga kutenda watatu inini ndakutosvika ndakanga ndira sekuru Chimonyo tava kuti tunhu kukwira paakachera samutonhora achibhara chake vandatosangana naye aine makurukota wakomana wepachechi pake vandatombobvunza mubvunzo yekuti mamboona wana satenga here papaina Sanyambako sabhuku
akangani ndiye akatondita soko wana satenga wari pamberi handiti ndizvo vari kunze kweyadhi pakati pechechi nerodi patasvikapo bvatamira nyaya yakatanga kutaurwapo kutanga handimbori nyaya yemunda handi nyaya yefenzi asi nyaya yakatanga kutaurwapo kutanga ngeyeukama wamukoma uyu naye watanga tisingambozivi amene nyaya dzekurana kwawakaitirana kwadzipituku kwakabva wana mai wangu totombotanga oseka pepe obva azopika mukoma dhipo obva watanga wamobuya dzimwe nyaya inobva azondibvunza kuti uri ani ndikati ndakadzira nemuningi nayo anonzi Robinson akazotorora futi muchinyi muzukuru wangu tataura nyaya dziri general tazopedza tikati samutonhora maona tiri kuuya tauya ngenyaya yewaya yerudini yamuri kuextenda kudzasungwe manga mune here nhoroondo yakakwana imawakiri akaitwa chinyi chechi iye akati aiwa imi ndimungatonditaurira nhoroondo yacho nhoroondo bvayaitaurwa in brief namukoma handii ndizvo koma achipedza kutaura nhoroondo samutonhora akapindura akati pakabva papfuura indafrica bhazi kukazi mwana soko pane bhazi rinofamba risina pemitiba tikati hazviitiba vatatoseka tese tikati hazvidini hazviitiba kukazi mukaziya izvezvo indadini ndapedza tikati no Mr. Simutonhora zvamunoita ngezvekuti chichimirai kudini kumboisa fenzi kusvika taziva kuti sachimonyo ndiye akubvumira iye bakati musati mabvumirwa ba dai mambomira ngekuti nzvimbo ngeyedu tinoplani nayo inoona kuti pekudini wana kuti pekugara handiti ndizvo iyo bhata anowana soko endai henyu akatongotaura mukoma akambodhefera nyaya ikono mukoma dhipo aripo akatoti dhipo ichakufonera kutaura avo wakuonesa kwaripo voti nyaya ndiya dhipoba inoita kuti kana wazofunga zvawafunga chizosara nyaya yako wakomana wese wakomana yakwani wakomana yakwateni obva taona soko ndazvidini ndazvinzwa vatatoti aziva kakaziya kwani aziya kwani vatatodzokera but I was surprised kuti ndizozwa kuti ndatumirwa samanisi rekuti wakanga uda kundinera mubvunzo wangu bva wabvunza kuti nemawandira tatakaita chakatadza kuti tirege kumunera mumhangano chii kana tataita tine ntingi yakuda kumudini kumunera handi ndizvo tiri panyaya iyo yesana tenga watakabva taona kuti pane nyaya futi pakati pasanya bako na chimonyo wakomana wabva wati kugona nyaya ngekuti ngatitedzere maprocedure katibabvunze kwa-DA kuti mepo inomboti iko pakati pachimonyo natenga nasanya baba vatatofonera sekuru chimonyo vatamubvunza sekuru chimonyo tinogona kunge tirazonesera nzvimbo isiri yeduba mepo iri kuti kudiniko sekuru chimonyo akati according to the map nzvimbo iri kuti ngeyekwani ngeyekwachimonyo tikati asi DA ati ndichagirei peti ndichagirei disi ndiuyewo paground ndione paground kuti toshandisa map handiti ndizvo saka pesa pakomana kwabva wati hatisagoni ba kuti tirambe tiri kuvhoisa kana tirambe tiri kutukana kana kuda kutsvaga matundo kana matana ngatichimirire kuti musi unenge waita DA asununguka adirirwa fiyo yacho odzika watudza kuti nzvimbo iyi ndeyekwachimonyo here kana kuti nzvimbo iyi ndeyekwani ndeyekwasanya bako asi according to sabhuku wedu ari kuti nzvimbo ngeyewani nzvimbo ngeyi nzvimbo iri yekwedu iri kuzi minda yasekuru wedu Bwiti saka nyaya takandaenderesi ngekuti hatingasiyi munda wasekuru wedu uri kutorwa ngekuti munda wasekuru wedu munda wani wedu handiti ndizvo ende tikadzoka kuti kwaidea president kana makamboyasa kuwerenga manika post kana makaverenga zvikuitika mazuva ano president ari kuti hakuna nzvimbo inofanira kutorwa anozi masabhuku deals ndizvo saka tatoda kuti sisi tiavoid masabhuku sekuru chimwe nesekuru wedu sanya bako ndibheta ndihama yedu saka takandisi kana pakazi paite madhiri hatigoni kusungisa urume ava asi tinotaurirana tozwa kuti chinofanira kuti chidzokere kwachimonyo ngachidzokere kwachimonyo chekwasanyamba uchienda kupi kwasanyamba yainga iri nyaya yoda kuti togadzisa chini asi kugadzisa nyaya makabva mapindawo murume anozi Mutonhora akagukuchira anozi Manyepo ainawo muzvara nhasi ari munhu anozi pasta ndatya changamiri ndiri kutya kuti munhu anozi pasta takatombofona inini personally ndakatombofona kuhukuru hwake wechechi kuna wakuru ndichitoti madii kumutsiudza ngekuti kwasvika uku kwekuti akunyepa kuti ndida kunerwa uku handigoba handi ndizvo iwo kanoti isina development yacho iri kuitwa ikokoko hatisi kutoisiyawo bai ndobva ndakapindwa nemukuru wechechi yavo akati isi chatinoza ngechekuti tine chechi iri kunyatati asi kuti development hatisataiziwa ba asi tichataura naye muri kuda mukuda kuti yakuda kudini kugadzirisa nyaya imbwa hadzichakanipa mazuva ano huku hadzichakanipa mazuva ano
Mombazi chakani mazuwa. Kwati kuna wane pfungwa wari kuda kukana. Andifunga kuti tingataona wakakwana. On top of that changamini. Inini andimwe mama. Uyamwe mama. Asita kota takadhakwa. Kuda umunera pasta. Pandasema manyepe acho atapandasha kuti dzabvepi munhu wa pasta. Chona utokameona pasta wari safe mama. Wakutoona nano akuza kuiye pamachena. Andimwe mama baby. Haku mama baby. Ukama wakatobuda pake uli ne utakato uzwa musi wacho amuna ukabela umi iwa nawe wameta pa shangamini takazizira iwa nawe wameta uyu mai wakakabva pachigona anditi gara pasi totsa mtana ko Sponsor shangamini sponsor ise uyo mtono roho ndikati mtora ndinoti ndimkomo mai wangu wakabva pamadhora ini wana saunyana iye mai wakakabva pachigono saka patakasangana takatogashirana pahukuma nemunhu ndio kutanga kutaura kwatakaiti uyu ndomuzivo uyu handiti achinongedza inini ina akaburisa namukoma wangu Nicholas akati Nicholas ndakadzidza naye uyu munin'ini wangu tinowana mai wedu chichichi handiti ndokuzopinda yakataurwa nemunin'ini wangu kuti chechi yakauya sei panapa zvakanaka papasina kutukana papasina wedhi rakashata kana kuti wedhi riri hashi tichitaura mune zvakanaka chechi yake even vanhu dai waida kupupura wanga wakagara muchechi mavo wachingoona pagedhi takamira pagedhi atinogomini wanga wachitotiona ende munhu anga ari accompanied naye ndimagogorosi gokora natonde 20 ari muno sabhuku arunzi sabhuku sanyabako anga ari paari pasaiti zvese zviri kunyepwa izvi isi totoshandiswa kuti mufundisi rudzinyi kana kuti pasita rudzinyi anonyepa zvinhu zvakadaro because inini handimwi doro sezvataura uyo munini wangu hamwi doro uyu Ignatius hamwi doro handiti saka tashamiswa even Nicholas wacho hamwi doro mukoma wedu saka toshamiswa kuti kwai tatakadhakwa takatoda kumurowa atinombomurova atinombomubvunza zvakashata takamubvunza nezvemugani takamubvunza nezvewaya anga ari kuita development chatiri kuona apa ngechekuti anga ina sabhuku sanyabako namagogorosi chatiri kuona apa ngechekuti mhosva iri kuna sabhuku chimonyo nasabhuku sanyabako tikupindirana vanhu varukanira mugaro asi tichinzwa bheki kumashure kuri kunzi sabhuku Elia achiri sabhuku kuti iswe church of Christ akakumbira kunani kuna chimonyo mambodza masokwewa saka pada kugadziriswa mezi ndakudzwa kuti mungatenderere nyaya yemugari takaita 2013 Constitution Amendment Act yatiinayo nhasi yatiri kushandisa nhasi saka makanzwa mu2013 Constitution Amendment Act inotaura kuti sabhuku haana dare 1 munoriziva kamisa sabhuku haana muganhu 1 mukati yes so we don't rule outside that jurisdiction 2013 muri kutambisa nguva ilo so that is why makataura kuti munhu irozvo ane authority yekupa munhu munda kana kuita sei kana kugara ndi GDC hapasisina sabhuku achati ndinokupa munda ndinokupa muganhu ndinoita sei munhu aane mvumo yekupa munda kana kuti muganhu apa mozandiani ndi saka mese muri kurwa hondo yamusingagoni kana kumira DA kana imoto akupa munda ndiani akupa muganhu ndiani sabhuku haana chinhu sabhuku haana chinhu saka takabvira kumusuma ngekuti takana tikaita zvinhu zvikunze kwa DA tinokwata kupara chinyi mukabvunza DA anokudza kuti vanhu yokatenga nyaya yawo ndinayo ngekuti hatina kuti tiite zvinhu zvikunze kwechinyi saka tisina kuda kubange chekuti tindomhangare because nyaya idzi dzikadzimhangare asi nhasi handisi kutonga nyaya yemugari ndiri kutonga maida kurowa itonho raribhati manga makadhakwa inodhaka harisi doro chete unogona kurova madrugs mapele unogona kurova mushonga umwangomaisi unoda kuti usitike saka chinodhaka harisi chii
ndinotenda mambo matauriro ini ndakazomirira samartin tenge ndakanzi ndandakadhakwa ndikuda izvozvi mutonhoro ari papapo atore meshini yake aniteste kune zvese zvinodhaka nekuti inini zvinodhaka kana ndichiti mutondera chaizvo chaizvo akapesera kuti ndirigere 3 saka ndida kuti kana zvabatwa zvotaura ndakazviparenyi uyezve kana ndaida kumurova inini chii chandakaita chinadzonera kumurova nekuti inini chaizvo hashandi nadzo ende kana ndichienda kuonda ndende nemunhu ndenda ndega mutonhora uyo handimendere nanamukoma uyo ndipedza naye ndiri 1 andimutendere nanamukoma uyo handitore naye minute handikwanisi kuti ndingaizvozvi pandakafonerwa zvavakunotaura zvindokubuda because zvichiteerera wakubuda mugrupu renyaya wakutaura zvekuda kurwa wakutaura zvekuda kuenda kurwa ndichida kuti andisvike ikoko kokuti ndingadhakwa ino handada kuti nditira kufanira kuti andisvike ikoko I'm very sorry mambo wangu kana mambo I'm very sorry mambo kutaura chokwadi kuti ndinge ndiri pano pamusaka penyu mambo mheta ndinokuremekedzai pandakafonerwa ndichinzi ndine nyaya yekubuda renyu mambo ndandiri kumasvingo ndaona wakabasa kangu kumasvingo asi ndinogara kwaya ndikabva ndakumbira kuti hazviite here kuti nditongerwewo nevari ikoko zvikanzi kuti zvireruke huya kuno ndikatora mota yangu ndikapinda maharare ndikati handingakwanisi kupindira petro ndisvike ndikapinda mubhazi raenda afrika ndikasvika pano ndosamando ndasvika pano kuti ndiozotsanangura kuti musi wa12 wandasangana namutonhora ndichida kumurova ndokundimhangarira musi wa29 June ko nanhasi anga achiri munzira kunomhangara ndaida urova 2 months zvafamba sei so nyaya iripo ngeyekuti dai makamurowa kana ukaenda kumapurisa ukati komhangara kumapurisa nhasi tega angada kundinera inoti dzoka atanga akuita se akurowa kuzowaripota musoro haitambi zviba yekuti angada kundirowa ndoti dzoka orowe iite nyaya musoro chief inini ndida kupemera ndisamutonhora patakasvika ndakasvika pana wanenge wangu nasekuru chimonyo inini ndakazosvika ndine munin'ina wangu ari kuharare auya kumirirwa namukoma pandakasvika pana mutonhora akanditiyo nemiwo mukoma matouyawo tikati hongu munin'ina ndauya tikabva takukumbira zvakanaka samutonhora toda kutora nemi akatiti orit tibva tatora tikati muganho munouziva here vatataura naye mutonhora peya zvakamira so pana mutonhora tikati mii muganho wacho munouziva here uyu mudiki kwandiri kure kure awa titi pana wafana wangu inini am turning 60 this year ndotine mwana uyu ane less than 50 kana kuti 40 asungisa inini kuti ndandoda kumurowa dai takada kumurowa pemberi pedare tikane takamurowa kamusi wacho handita takawanda tiri 1 2 3 4 5 6 takarowa mutonhora asi mutonhora akasimuka paangani akati I'll come back to you later ari kutosi bhamba akapfeka suti yake ubhamba kuenda I'll come back to you later kutaura isusu takamirawo naSeptember ndikatonzi newaning'ina mukoma maona here zvati kana mutonhora ari kutidherera pao ini ndakangoti waning'ina wangu don't vari waning'ina isusu izvotataurirana naye ngatichisiyana nani namutonhora isusu vatadzoka vataenda kumba kwedu vatakapedza function asi nhasi ndirushama mutonhora ari kutumira kuti ndakandodawo muchaya saka nyaya yatoda kuedza kugadzirisa samambo ndeyekuti mese muri vana vemunhu uyezve hatikurudziri dambudziko rekuti kana vasangana mosenzesa faini akaekana nekuti mese mutori vanhu
saka kuine nhoroondo inonzi nyika inovakwa nevene vayo ndinowaridzi venyika mini mukama kuswera muchikana zvinoreva here zvichine chimiro here hazvisina pikicha wakuti wani nyanga kuti nyakati akugariki wakomana une hondo zvikandekwani zvikani kuna mukomana tenga akugariki kwaukwakwa mbiri yadini zvichakanakanayokuchitaura vanokuziva katenga api mabenzazi kumuda kuzitorera mbozi kufamba nazo kusonoturika mberi imuri waridzi wenzvimbo wagari wemunyika munotaurirana apa chamari wanditadzira kuya kuno garapo ivo vatadza uyopikisa ano ndinotorawo ndingisavirawo uya apa chamari utienzanisi inzwa zvekutaura ndiri kumuti dzoka mugwara redu haasi kudaba tienzaniso tatadzana sososo munhu woenzanisa mogarisana mutori wawandidzana unorara panzvimbo imwe cheteka mava mukoma nemulinyina nometa kuti umwe abva kumwe asi muti izvi ndikuti marorera pamwe chete matova mukoma nemulinyina ndinombogumira bvunza dai mutonhora atitaura kuti wanasatenga inini ndida kuita projekti panzvimbo mazona dai anga akatibudira pachena kuti wana mukoma mawe asi ndaandaita projekti yakaita sei ndiyo programu ndaandiri kuronga kuti panzvimbo iyi toda kuita programu yakati ndofunga kuti taisamurambidza kuita projekti inobatsira inini nayo nenharaunda inobatsira ini tese handiti maona aiwa rega tidzoke wataura zvakagutsa tidzoke kuna mutonhora wakangoerekana wakuita zvako zvisina community yemuarea yawagara nayo pasi ingadai community dayakadaidza kuti tenga dzika hakunzi wanatenga wese tenga 1 kana 2 dzikai kuno sanyanga kwapo uripo here dzikai kuno chimonyo uripo here dzikai kuno totaurira takaita sechikurukura zvakuauyani nedevelopment saka isusu tinoda kuwirirana kuti iitwe here sezvacho yedevelopment muri kutiwa bereki ndo pane kwesheni yenye kuti mutunhu haana kunge akisuma ende apa tiri kutoona akutofenza handinoona saka ndati aiwa ndedzemudanga rimwe chete wiriranai inini makadari mutonhora shuapo ndakakanganisa hama dzangu ngatigarisane pasi titaurane kuti zvinhu zvedu zvidi zviendeke ndekuti iwe une mwana uya ane vana uya kune tuzukuru tuchauya tunoda kugara turi padhuze tuzukuru vamwe nini padhuze kuenda kuchikoro zvakasununga ingati achafambe 5 km iye achifamba 10 minutes kuenda pachikoro ungati panapo ubva panapo oenda uko muri kuedza kuti saka ndinotenda hangu mimi watora mutonhora tiri kuti kana wanga usina kuvaunganidza wochitanga wataurira zuva rumwe musi wakati dheti rakati makasununguka here uyai tikurukure nechirongwa changu kuti chifambe avangadai vari kutoramba development inosimudzwa yoendeswa kune dzimwe nzvimbo kwozoita nzvimbo dzakanaka dzakachena kune magetsi kuneti hamuna magetsi mumaraini mune tumatochi tuya twemasora tunodingaingai makamboenda richihotaiwo inokuratidza kuti kune getsi evhiri musha wakumwana batanai zvinhu ndezvenyizvi hazvisi zvanguba ndezveribatanai isu tinototenda munhu anova nedhifuri asi munhu anenge achinyangadza nzvimbo yekuti ndoda kudhirira gomo iyi kuti pave nerodhi anotora makore iye kungonzi
ndiuri kuaka mhuri yedu shuwa ichabhenefita, ichawana chikafu kuburikidza ndiwe. Itatoonesa azvitadza wemwavati takakupa nzvimbo wakatadza iwe, hapana zvaunoita, buda. Totomudzinga kuti buda tiise wamwa wanogona kudhivhoropa nyika kuti isimuke. Kunoko yakadzikira kuno, nyika yedu yakadzikira, hapana zviri kuno. But mukafamba mumamwe maaria ndokuona dzimwe nzvimbo dziri kusimuka. Kuramba yakadzikira sei? Wozondowana wodara ndimi muri kuramba negadhivhoropa. Ezvino takabva kumabhazi kwaintaneti tikaedza kukumbira kuti mabhazi raini yamuri kuita yekuti bhazi rinobva kwaFombeu 1 o'clock munhu aimbobika sadza so akupedza kudya sadza akufamba kuenda pabhazi, vana nemhuri dzinopera kufa. Tiri kuda kuti muchinje nguva dzekufamba. Tikawira takatiriyo kuharara kunyika nguva dzekufamba kuti rimwe ngarimugare kuma4, rimwe roteerawo kuma5, rimwe rozopedzisa 6 o'clock kwachena munhu wese akudini tikawirirana nawo. Saka idevelopment ida kuuya mudunhu awande mabhazi. Tinomira bhazi ra2 o'clock morara kufamba kamutundu kari pamusoro vabereki wiriranayo. Toda kuedza kubatana tati inini handisi kuda kuparadzanisa chimunyu naanatenga nawe batanai. Kubatana ndokwatinoda, ndokuratidza kuti tiri kuumba nyika warume. Saka nyika ichinzi inowakwa nevene wayo ndimoridzi venyika. Ngatidai ngatidai nyika iri kufamba handimoona. And tinotochemerawo kuti rodhi yedu iyi igiredi yobva yaiswa tara, robva radarika yobuda pabiriji panyajezi, iyo St. Mary yobatane idzike. Zvese izvo zviri kurongwa. But kana vanhu vakasiyana hapana chinofamba ndekuti takapara. Uya anokudhenzera makamboona ng'ombe mukamazisunga, imwe inomhanya yakaendawo, imwe inoendawo, hadzidhonzi joko, dzinokuwadzana ng'ombe. Ngadzifambe dzakaenzana. Vanodaidzira kuti ningi ichibva yangoteera, ningi dziri kufamba. Ndokuti zvinhu zvarongerwa vabereki. Handizve ramataura chifika zvinhu asi munozova kuti tinoti chinhu chimwe tikasiya mabasa angari kutipa mari dzekuchengeta wakadzi vedu. Nhasi deduction yandatoitirwa kubasa yekuti mari yangu yakadhadha ndakuti ndauya kudai, nyangwe bhosi ndikamutaurira tinongoti enda unogadzirisa, asi mari yako kupera kumwedzi nei ndiri kuita sei? Ndinobvisa edheri waita sei? Rawaenda umba kwako. Tikati akuya pamutemo chaimo sakutonhorawo nemari ere yekuti bhadhara takamira so. Uyabva Burwati, uyabva kwaMutata, uyabva kwaHarare, inini ndabva paNyanga. Vanayo ere mari yekuti bhadhara ndikada kuti ndakuda mari yangu yekuti ndizokera kutaura. Munoona kuti ndenge ndakuomesera mutondo. Saka turoti next time samutonhora nyatsakutora nguva yenyu yekufunda kuita zvinhu zvenyu negwara racho. abvundirana nazvo mukomanyarara kuti ashuwa zvinhu zvisina kudini kufambidzana. Saka dai zvikafambidzana ndo zvandati imimi zvinhu zvenyuka zvinorongwa nemi wabereki necommunity namutonhora, modaidza uyu neuyu neuyu mogarisana kuchivopa chinuka kunge matotaurirana vakomana toda kuwakapa. Saka mafungo atoita sei pane musho wemunhu apa. Saka tinotaura naye chirudzi ngaadaidzwe torai komiti wakuru uyai toda kufambawo takadai zvinobvumirwa wokupai permission yekuti pindai aiwa gumai apa okumusasvike handimaona kutaurirana. Saka tati kune community yenyu ndo inoronga zvinhu izvi
mutorwa pamubatani vakanyarara akoti ndataura itai kuti zvofana ya tazvinzwa mambo kati ndamboti tauri pasoitana mukorega vakaita muno vanhu ava ndaona paukana vakadza vari mugana vari kuti minda yavo yamatetekuru avo vatara vari kuita neyekwatenga ekwakunzi kune zviro yekwasanya bako yekwatenga ndaisisi inini ndimutaura ndifanyasi kuziva zvemumunhu ava ndio kwasanya bako kune vakuru varipo kwatenga kune vakuru vari kuzvataura sachimonyo kuti mbuya akati zvakati pasanya bako kuriko vakuru variko vakwegura vanoziva kuti nenyaya dzenzvimbo yavo iwe nekwatenga vanga varipo ava vese vari papa vapwera vapweresa vakana vakadzawo vapwera pane vakuru varipo vakajangana varipo vakuru varipo kuna nyamunda uko kuna mai wacho vataurwa vari kuita wepachimonyo vanhu vakuru vanoziva nyaya dzemigaro yavo ndikutora nyaya dzepapa ava vanoti mhinde yavana sekuru wavo vanasanya papa paya panapa vanotaura kuti mhinde yavanati inzvimbo yedu vasa vakuru ndivo vaifanira wabvunzisiswa kuti nzvimbo ndeyani isusu vadiki wacho pachitinoziva vakuru avatara zvavo vakuru masenya bako arivo avakwera panyama asi nemaziri wakaita vachitaura nemhuri dzekumba kwavo vanobhirivha zvekupi zvekumba kwavo ekwasemba kuna vamwe varipo vachibhirivha zvekupi zvekumba kwavo mbuya akaprofesa 100 years ndoinenge nehistory yese ndaenda kutaura ndeyekuti zvazvo zvemugano hazvo hatina kubva tambozvikarira kuti tizive kuti ndepapa ndosaka takasiyira mutonhora akatiti ndichadzoka kwamuri because akati isusu takaudzwa unzi ndekwenu uye akati mukaona bhazi richifamba rinenge rine permit achireva kuti iye zvaanga achiita rine permit achireva kuti ane vanhu vanokwanisa vakaonga vachizomuudza achizokwatiri achimuudza kuti mugano wakamira wakadaisa kuti angobva ndomabvira takaita asi nyaya yandinayo nini yandaenda kuno hainei izvozvo zvitatu ichitozvifambirawo turi ana da zvekuti mukatofuna mutonzi wati wakatenga wakaita se wakasvika kuno zviri muprocess but nyaya yandinayo namutonhora ndeyekuti ndaenda kumuro uye zvina ndakadhakwa iyoyo akaibudisa pachena akandipruvha kuti ndo zvandakaita semukuru wechechi but ndinopika pamberi pachifu wangu ari papa kana achireva chokwadi mutonhora kuti ndandakadhakwa uye zvino ndakamuda chimurova ari kumusoro kudenga hadhakwa isusu wanotinoda vanopedzana nawe pamusoro imambo ini ndodaira kuti muri kuona ndakanyarara hakusi kuti handigoni kudaira mazwi akauya nevarume avo varereka mitsipa yavo izvozvo haso zvavakaita chekutanga sanyamako vari kutaura vakaramba kuti vange varipo gokora vavari kutaura vakaramba kuti vange varipo nekuchenjeswa vanovarika mukati vakamirira the outcome yekuti chii chiri kuitika vakataura varume ava inini chandazofarira ndechekuti chinhu 1 vazorereza mistake yavo kuti dai takaziva kuti development takati zvakanaka but rudzi rwekwangu ndinoruziva ndikataura kuti ndoda kuita chakati apa chakanaka apa ndinogurwa ndisati ndachipedzisa ndoda kupa example ndakati crash yaifanirwa kutanga pachechi kwete uko kwese kwati kutaurawo nekuti tanga toda kuti zvitange padiki zvichikura zvichienda last year varimwe vari mumuromo vanotozviziva tichitoadvertisa crash iyo kuti yakutanga paChurch of Christ pane vakabva wekwedu medu chaimo chaimo kwakutoenda zvikanzi kana zvaakuda kuzoita tichazokutaurirai tikadaidzira date ra26 chikuriziya December kuti tikurukure pamusoro pekutanga kwecrash muna January vanhu vakanga vatonyoresa mazita evana vavo vakatouya vakataura kuti kutori nevanhu vakatouya takati 26 December tive tinoita meeting yekuti tiwirirane kuti totanga musi wakati necrash yedu wecommunity kune vakanga vatonyoresa mazita evana vakatouya
havana kuuya kumeeting iyoyo. Kwakuzonzwa kutaura kuti futisi hatina kuuya nenyaya yekuti takanzwa Nangana achitaura kuti aiwa garai henyu tichazokuudzai. Saka nyaya yeproject yedevelopment pandiri kutaura kuti varume wakawazotaura ndepekuti izvo yes, nyaya yemigano mungataura. Isi hatisi kuzovaka chinhu chiri kuenda pasina baba, hatisi kuzovaka chinhu chiri kuenda padandadzi, kana chiri kuenda kusaidhi rekwatenga, kana chiri kuenda kusaidhi rekwadzimbiti. Ndechemunhu wese. Ende pandataura kana maisa kuti nzwa mazuva angu tine provision yebhodhi. Zvoda kuti kune vachabva samuya vachizogara papi, vachizogara apa. Inini pandandiri kuda hangu dare riri munomu mukandisimbisa kuti can I go ahead nechinhu ichi, nokuti ndakatohodha, ndakatomisa kuti mari dzitouya. Mukandiudza kuti go ahead, nokuti ndikaenderera mberi muchapwanya mahwindo sewaya yakachekwa ndo yatiunza panapa kuti ndaisa waya yavhurwa. Izvozvi zvizvi dai matransport amuri kutaura ndakutaurawo semunhu hatitika imi mukutaura zvematransport. Mosquito takavhara dhoa apa tikavhura window apa haimbotsvagi munhu avhura window, inongorumwa wese arichi arimo. Inini waya yavhurwa ndakatanga kutaka vese vanga vari kutaura zvavanga vachitaura against kuti waya isadini isaiswe, ndo zvandakatanga kutsvaka. Ndokumbira kuti tidaisoro dare redu ringarebe ndizvoka. The fact is that nyaya yamuri kukudza ndeyekuti makawiswa ndizvo ikabva yadi vayapera izvozvo. So I think kuti pamataura ndafunga kuti muda kurichena back an apology kuhama dzenyu dzemunzvimbo ndizvo. So mira sorry weya hama dzangu handitika zvakaitika ndizvoka. Ngatizoke pakudini because panapa toda kuti tinotaura nyaya toita towana way forward handiti. Saka way forward yenyu ndafunga ndoda kuapologize kuhama dzenyu then mopachi nzira yekuti no haumana zvatakanganisa takunodzwa kunogara pai pasi totanga kuwirana pai patsva muchionesawo hama dzenyu muonowo muinawo usina hama dzani dzenyu because ava muna kuvaonesa kuti wazive zvamuri kuronga muzvona. Saka vanoramba vachipikisa because havana muono upi iwoyo. So muono wamuda kunogara nawo pasi muchaonesa muono wangu inini uri kuti uchiti mune mapedza chi nyaya muno wacho zvakanaka maita henyu nekundibatsira handichadzoki kwatava. Nyaya iripo ndanda kukumbira vari muno navanasatenga vanasenyabavo nevese ndichatsvagawo zuva randichaita kuti tiwane randinokubrifai zvatoda kuita, asi handisi kutora nguva nokuti ndichazita ndichiadvertisa kana magurupu edu kuita kuti wekwatenga nedandadzi vari padhuze nesenyabavo nedzimbiti mouya pachechi paya paya todhiskasa tichikuratidzai mamiriro azvakaita. Pandiri kuona ndiri munhu akaendawo kuchikoro ichokwadi sabhuku chimonyo kunyangwe nandisiri anda sabhuku chimonyo sorry pastor dzokai ndakuti ipai apology kumhuri yamakokorodza izveni chete hamuendereri mberi musati mati sorry zvasi zvapera. Inyaya yekurowana yataturikidza uya kuti wati sorry wakarowana vese vakadaidza pano inyaya yekuti vakaona vayavhurwa. Handina munhu andapa mhosva asi maida kuita ndaida kuti pagadziriswe. Saka ine muchiri urombo vese vauya muno inyaya yandisunda kuti chandanga ndaisa chagurwa aiwa zvajekaka taakuziva the project yatoda kuita. Ndakutokumbira vari muno imimi vanasatenga muri kutaura muri panapa kutotanga panapa tichakataa kuda kuti pawakwe handitika kana ndichinge ndawaka security tizo chindwa mutonora nokuti inyaya yekuti wewe usati waunganidza unonyora project proposal yako hausati waenda kuwana unyora watuwa maida ndimukupa unyora project proposal yako unoiziva kuti inonyora right kusaita area yangu yakati wanyora project proposal yako youya kwani youya kwa headman hausati wagara nawo wanyora project proposal yako inoenda kwemasabhuku ese ari kupindira ari kuda kutora hausati wapa resolution yako sabhuku achasitemba sabhuku tenga nhungunira mapako wakakucherechedza wesote yabva ipapo asitemba iyeyo yoenda headman obva asitemba hapana chaunotaura nawo kungositemba headman yobva yauya kwachief obva aita zeni nakanzera nandasiya kanzera obva aita zeni obva asitemba then rapera zvese izvozvo kusitemba waita zveroti diye apurwa kana kuti aita zeni
ndopauchadzoka nevanhu vako watsananguri zvauri kuda kuita iwewe ichiburikidza neizvi tichimira kuti da because munhu haane mugano ndiani ndinotisa kuti da then vanhu naakuenderera achapaza ipapo nekuita sei akuita sei mazvizwisisa izvi hazvinotisa bhuku kusitemba kwakazviro kuti abvuma kana kuti aramba awerenga proposal yake akuzodzoka yakuverengerwa chii one pamusoro sarve ndipotauro mazata tina tiego akati iye kana pane nzvimbo inenge ndira kupuwa munhu kana pane mukana munoenda kuna sabhuku mataura nasabhuku motaura nasabhuku mataura nasabhuku sabhuku akabvuma arikadza chii kuminiti yese youngana yaungana wobvumira kuti munhu ingaita sei gaagara mbumiraitikwena kana uri mugano sabhuku ndakuita sei nyaya handikwati ndakuisa kunani inoenda kuna edman edman kana azoroona kuti edman anozane meti kutaura kwenyu edman anozane meti and chief kuti anoita meti aitira kuti zvese izvo zviri mugwara tinaye kumusangana mapedza mataura zvakanaka izvozvo ndo zvakanga zviripo process yanga iripo yetuesday yatakaenda tuesday izvozvo to avoid subbook deals yatakataura ndizvo vamweni munofamba nemapepa munozvingwa kuti zvakatanga zvinzi masubbook hachapimukana zvakatangira kunana mashonal west central maizvi ndiyo process yaapo izvo musi wechipiri ndiyo meeting yakanga itoripo zvekuti munhu aakupa nzvimbo ndidie kwete masubbook esa tuzemesa vanofambirana nekalenda ngezimukuzvinzwa kunyepa aakupa nzvimbo izvozvi sokutaura kuno sabhuku akatonzwika kuti apa munhu nzvimbo ari kusungwa ari kusungwa edman akanzwika kuti apa munhu nzvimbo ari kuita urikuona munhu aakupa nzvimbo izvo somosandeni ndidie die ndi ane miganhu yese yemasabhuku munhu aanobvumira chete kuti ane boundary ane sabhuku ndiedman nachief asi zvese zvemasabhuku zvese zvakuenda mumaoko ano adie ndiye akupa nzvimbo iyi kuendesa pachine atopera takuenzanisa tingatsiri tichisembesa ini ndanduti inini pamusoro chipo nemakurukota ini ndandu kuti panzvimbo pedu paya paya nekuaccuswa kwatakaita namutonhoro takada kumurowa tisina kumurowa hatinombobvira taproposa kuda kumurowa takaenda kubvunzana zvakanaka-naka handitika iye mukoma wangu wazopinda akati iye dai mutonhoro taiziva zvaanga achida kuita kuziva kwedu nekusaziva handifungi kuti pane nyaya ikaka isusu hatisuzombozama inini pachangu ndisingaziva mwe wangu andafamba nawo I don't think kuti tino accept apology yamutonhora hati accept kana dare raanozofungwa kuti achazoita achazongoita nepresidential office not nesu handiti isusu handifungi kuti anotidaidza padare rake I don't think kuti tino accept zvinhu zvakadaro imimi muriwana musiri tengai village ehe imimi hamusiri mivillage saka haumobilize ita kuti ini nani ndati inini ndisingaziva mwangu ndati ndakamucherera pavanhu 120 vanoramba hawana basa isusu wiwekine koramu purazi ndanisa ndapedza ipapo purazi mukatarisa nzvimbo nenzvimbo handitika tikatarisa nzvimbo nenzvimbo tiri kugara kutauni isusu munhu angofungi kuti akuda kutsvaga akuda kuvaka chisheki chake chekugara otowaka ipapo mune macansos mune vanhu vemutemo vari munzvimbo imomo panotaridzwa kuti pane kodzero rekudhivheropa chinhu chakadamupa project proposal because panhu papaya zvikoro zviri kuno kunyatate machechi ari kuno kunyatate but iyo chechi iri kuonekwa iri musango chinzwa iwe uchazoagiwa nadie nerural urban act uchiiopoza izvozvo noti nesu saka ndakuza ndikati ina handisi kuda kutonga zvifungidziro kuti ndaive kuti ndinganenyi masauti ndinganenyi masuga ndinoweka nerural urban council act sekuru mapuranga to be honest nemi handitika
isusu tatitori process yekuuya kuomangarira mutonhora atitangira nenyaya yakwani yekwa DA iyo tatitoriko zvatiri kutaura izvozvi mukabvunza DA anokutaura kuti vanhu vekwatinganire nyaya navo tatangira tatiri kutouya kwamunyeperwa tanyeperwa tiri kuuya hapana kunzi pane akarohwa yekumuroora hapana kunzi makarohwa asi maida hatina mbosvika ipapo ndofunga you are too defending for him. Sure, pamusoro ichangamiri pamusoro emhuka huru inini ndini maitenga wacho ndinogara padhuze neChurch of Christ. Ndofunga ndakatanga kugara ipapo kudhara samutonhora wasati wapasta weChurch of Christ. Ndaitoziva wanasaruziva kana baba Elia wacho ndotomuziva futi. Saka ndiropokana nepawataura pekuti maitenga ndakatowira nawo akati ndikuisa waya yangu pakagumira rusose rwangu apa ndo zvakataura baba. Ndinoti baba mutonhora ndofunga tinogarisana zvakanaka paya saka ndinoti awa ndiwana baba tenga warapa wese iwawawo. Saka zvamataura watozvibata kuti inini ndinombowira nemimba kusvika kutaura zvinhu zvakadaro here. Saka ndida kuti munichenese mukahuru ndinoti wanichenese ngawataura kuti sorry handizvo zvandakataura ba. Inini ndindakatotangoisa waya paya ndindakatotangoisa waya asi wakatoti maisoko mabva maita zvandanga ndichida kuita ndikati zvokudini zvikati zvokuisa waya wakatoti saka ndabva ndajoinidza yangu ndikati no baba mutonhora ngapatoite 6 meters kudai so nokuti kumiruku bus stop apa pamonde emhosva ipa paitongera mhosva ndo pamain bus stop yevanhu vekwatenga vanotouya ipapo saka vanoda entrance plus sabhuku chimonyo wane kombi imwe time waitombofamba naipapo warupinda madzingidzi kotora jecha rawo saka ndinoti pasare way kana mabhinya kwaimbotaura futi zvekuti kune mabhinya pamonde emhosva ipapo vanozerera vanhu nguva dzemabhazi saka apa ngapaiti entrance saka ndinoti baba mutonhora mundichenese pana baba wana baba tenga wakagara nana maitenga kuti handinongotaura izvozvo ba inini ndakatokutarai kuti isai entrance ende imi mamunotojoinidza waya yenyu neyangu ndikabva ndazviramba saka ndinoti mundichenese itai kuti sorry itai kuti sorry ndakanganisa ende ini nanokutaura izvozvo ba ndichenesei angari mabhebha uchete ndinoti vandichenese mira izvo ari mabhebha truti yenyuka ipuva yaari mabhebha kutokuendesai kumanga because vanoti handautaura baba vari apo mutonhora ngavataure ini ndiri panapa futi ngavataure inini neofisi yangu mucommunity mai ava vabva pedyo nechokwadi ndikada kutaura kudaiera kuti jaji vakataura vega inini ndaifanira kusvika payadhi penyu handichasvikipo ndobva vasi kutaura ipapo kana handizvo zvandakataura ba ndachikudza kuti mese muri maini ndini ndakatanga kuisa munakuenda kunganga here baba ndati ndini ndakatanga kuisa waya wakazouya wakati maisoko inga maita zvakanaka maita chinhu chandandoda kuita ndikati chekudini zvikanzi chekuisa waya asi iwo wakabva wada kubatanidza neyangu ndikati isai entrance nokuti wani kumiri wanouya pabus stop apa awarapa dai mwari waitaura nhasi wabva wataura chokwadi munhu kana ari munhu saka ndikuudzai kuti pane zvakaitika ichaiti iuye ndofunga mandoona inyimi tiri vanhu tese tinoona ndikufunga handi ndizvo murume uyu kana makazvitarisa yenyu maonere nenharaunda yaari kugara ari sefe here maonere yenyu kuti wanekwarukumweya murume uyu asi murume mangwamwe muri kumwisa imakona nekuti aite sefe ka but vanhu vese vanotema ngemurume ngenyaya maitirani ngachinje maitiro akaiti zvinhu zvakanaka agarisana nevanhu inini ndinakurudzira murikurudzira kuti zviite sakuomesera pakuti wamwe ndewekwasaya basa ini muri munorudzira kuti zviite sei chitara chokwadi Ana baba wari papa wataura wese kwaitanya baba wenyu kwasachira warimo wese warimo bhuku rese riri munhu rekwatinga nechi isi chatoda kukumbira pamusoro wechangamiri
Kuda kukumbira kuvanhu vekwasanyabako nevanhu vekwasachira kuti maonero ipeta kune baba wamunaona sei. Ndiri pano. Baba, Chief, I'm sorry. There's a tata kutaka kupatikana. Garabasi. Topesa kutaka kupatikana baba. Munoza nyeri pitika baba. Ndiye kuti aisi nyaya kutamba nayo. Izvo izvi kwairi taishienda ka iri taitosika ruwembo ruperi moko murimo. Nena uye manyapira ake sei? Agari vemudunhu. Tatizo ratakupa chakipara. Yani essay nemigando yese yamucheko. Vanoti mvura chaiyo ukakumbira ukasvika waisira unotombona kuibveo izo saka tokumbira pamatonhora kuti muri munhu wamwari chiri dzei kugara navo garisana wenyu zvakadini zvakanaka mukagarisana navo garisana navo gashirai zvese zvamurikutaura muchazviita nerajesu. Amen. Pane chinhu chimwe chingwa chirunzengwa ngekuti mutonhora ndi pastor mwana wedu takabara vanhu vasungisana nawo kunene ihama dzangu wetse but ndikandati kutaura ndati kuda kutaura ndiri pamunhu ngondizonda taura chokwadi chaicho. Taurai chokwadi tutochida ichocho. Tina samtonhora uri pauyo mwana wedu wakaberekwa nzvimbo medu aikura ari orphanage. Ndikandoti orphanage ndiruti mwana wakaberekwa ngowaberekwa wakafa nerera Inyala kuna kutsinza ndozvinoitwa mudaremu. izokura iri under church of Christ Incite violence. handizvo mwana uyu wabereki wairingira kuti dzimweni dzenguva ndiye mwana uchatiti apraise farike matauriro aita kuti zvinhu zvese zvindanoita maprojects andandiri kuitira mhuri yekwachimonyo nemasanyabako nemandiwaonera hatibazonda munhu toda facts zvadare izvo samutonhora ungodare izvo wakaisa gadheni kumba kwashe aibva ndinga wamai wakanga urusenza mugadheni kuvoko aya anhu achera chibhorani pachechi pasiri pakafendwa pane noise bati handazi yangu gedhi rake riri panapa nepasitoro yauva ramunyisa gedhi randazi zangu rangu riri pamusoro ramenini mapita chikwandingwa riri pamusoro wakakumbira mvura musandizonde kuti zvakaitika wakakumbira mvura kuna pasta wakati kuhanzvadzi yangu ngaende achere mujecha tsime manyambaro hapana rukana nona toda kutaura zvinhu zvikuita kuti vanhu vazoshatirwa hatishatirwe samutonhora bakangaritira zvinhu zvakanaka kumhuri yekumusha kwavo tese tinotenda right iva tati from today samutonhora mavamazviona kuti wakwereswa kavumira ngatichinje maitire tingoita God is what? Men of God. Men of God. Chinjani kama kakuita kwako mwanangu yoyo mbewa. Uita kakuita kangoita utono wakagara nao munharaunda mweya waiyufana. Rutora mukadzi wako uripo. Neno handandi unotaura izvozvo.
asi handandienda kumba bandasakutaurira kuti vanhu vakagomboka ndivodibokokunyepe unoona waisita nochekwa hanzi kucheka ngekuzonda kuzonda zvito mutondo rangodaro ngebe imi nayo na maire mutondo rangodaro wani ndovandogotea ari kuzonda mutondo roruita zvindakanaka asi pane zvinhu ndakanangana roruita sirufadza muremu muchamasanya vako muremu muchamachimonyo muremu muchamamandoni zvese ndemigano tirutaurei hatitori migano migano kuti vanhu tese takagarisana sehamazvesiri izvo tiri kudakadzike chekuti iwewe kangoita project yako ibenefit yemhuri yekumusha kwako kana wachera tsime wana wekumusha kwako uri mudhuze wana chikwandingwa wana chihwai wana mashiri wana nyabako wana wani uiti mungayamichera mvura izavailable zvibhurani zviri pachecha shoni mwana panirunanza mvura vingofadza vanhu here saka vanhu vanocheka waya niko because vanenge vachakipa tipenzewe tati isusu hatisi kuda kukanisa vanhu mazvinzwa ndichidzoka futi kurwa chaiko chaiko kwakasarira matiro imbwa mombe zvinhu zvemusango zvisina 5 common sense hadzina pfungwa dzakakwana munhu haana 3.5 kana kuti ane 2.5 pfungwa hakuna ukanzwa munhu anodaroka ari kupenga ndoamunoti uyo anofamba inonga zvinhu mabhini tataura kuti panapa vataudaita babava todzoka kune muridzi ari kuda kuedza kuita development ari kuda kuedza kukumbira kusimudzira nzvimbo asi chaatadza badzi chinhu 1 chamunomufanirwa kumuona ndopfumba panapa panyatatikapa kuti paitwe tumagross point tikuwakwapa pana unoziva nanyadundera vana nyamburia munoyo vana mukosanjera saka zvinhu zvakatanga zviri padoko ndakuedza kukutsanangurira kusvikira zvadini zvakura makuona pane vana chidokoro vari kundoyako renda vari kuvako ndiwo matambira anoita zvinhu saka kana zvakadaro baba uyo anogona kudzoka muvanhu adzoka muvanhu munemi vanatenga woenda panambako woenda zvinhu totaura varume zvinhu zvandoda kuitaka ndezvemhuri ndekuti pasachengetwa ofaneji yekuti pasachengetwa utonherera magetsi akadadhengeba mune makutopawo nguva yekuti vanandu varipo vanochengetwa vanonda chikafu ndechake saka tapisusu vakauyo vanodzoka muvanhu vogara pasi nemi mowirirana varume paya ndakakasika kumhanya ndandisina tariro yekuti ndopandichasvika sori yenyu asi apa toda kuisa development muri kuionawo sei mopanana masaka mese muri pamwe chete vasanya baba wobvuma kuti humu tinozvida tenga uri kuzviona sei tinozvida kochimonyo ndinozvida idevelopment inoda kusimudzira mugeni imi mukati hatide hazvimunetsi bau anongosimudza zvinhu zvake oenda zvoenda koiswa kune imwe nzvimbo ari kuda development ndokuti ndiri kuona seti kuti tiri kuedza kugadzirisa kuti wiriranai tauriranai aiwa mukati mimi hamuchidi chinhu ichochoka ndimi waganii hatidi development munomu hatidi orphanage munomu nekuti ndo munobva mabhinya ndo munobva chakati kutaura zviri pachena unoti zvakanaka mazvita
ngakusimudza zvinhu zvoenda nyautari zvinyautari wazvigamuchira musazocheme mangwana ndiwo akatifurira ka tarisa one kone development chii chiri kuitika muri kuedza kugadzirisa ini pangu kungotaura kuti tinoda kubatanidza saka ndati hatipfumburi hatidi kuzadzisa manepupanga hatipfumburi hatidi kuzadzisa asi tinoda kugadzira nzvimbo kuti igare zvakanaka chandisingadi chinhu chekuti agadzira tazoona pane umbavha tazoona pane chitsotsi chekuti vana vedu vari kuitwa no ngekuti akutomupa community makatambira muchiti munhu akanaka ibvai mazvitaura nhasi iye ari munhu tozviziva pamwe ibhinya anoda kuzobhinya hatizvizivi mobva mamutaura wojekerwa pamusoro echifi isi inini hangu pachangu ndisingaziviwo mwe zvautaura ini ndiwanzoda kuzvimirira pane zvandinge ndichitaura ini ndaifunga pachangu kuti dai project yacho ichigona iri kuuya netsotsi ngaiende kuitirwa somewhere saka ndakuiwe matauriro ako inside kana usingati saka ndakuzandikada kuchitarisa mese 3/4 yevanhu vari kusapota ya one family okuti you're saying togona kuati invalid because maoda kuti ite thorough investigation saka ndakuza kuti iwe are inside when people are saying something constructive because mese makadaiso 99% yevanhu muri varume nevakadzi nevasukura against one okuitikaiona that's not village takuda kuita dig into that saka you need not to incite people kuti so iwe kana usingati you just leave it and you don't concentrate on this project wari kuda wait because pana vamwenderera wari kuda maybe you are far much better kuwana zvinhu paiwa so you need not to say that iwewe ziva chete kuti ini zviri kuitwa I don't go there and you will not be forced to come there you just stay at your home never bother to come don't go inside pamusoro ekuti zvakare pafoma chakare ndozoma kuti musu anditi iyo yataura kuti atakada kumurova tisina kumurova haisi musu chimbotereresa hautauri uchinongedza munhu andina kumunongedza ikanzi prova manje ayo ina andina kumunongedza andinotaura nemawako ndichinongedza ndati kana munhu achiuya neproject yake achinyepa manyepera akadai zvakafanira kuti project yetsotsi chiprova yekuti itsotsi nopatoti language vashandisa shandisa language the right language senda nyaya kwete kuisa ukamunhu nyaya iripo haisi nyaya yekuti tauya nevasukuru tauya naana sekuru tauya nevakadzi hatina kuuya pana pateka tasungwa dai tisina kusungwa ndifunga kuti maitisi tasungwa saka zvese zvatiri kutaura pana pati inyaya dzekusvaya kuda kuti tizvinunure kusungwa wataita saka kuti tazouya wanenge vachiuya wakuti kutawo wachitaurawo zvavanofa dai takaipa handifunga kuti tikaita sapoti kamboza vamwe vacho hatigare navo fence yakachekwa one when you go on the ground practical fence haina kuchekwa hatina kuti ndiani kwete ndimode kuti fence yakaiswa ikachekwa of which is malicious injury to property iripo because fence yakaita sei yakachekwa and akachekwa hatisi kuita sei ndiyo question iripo tension but through speech dzinotaura nezvezvirizoitika ndo pambazopedzera amaccusation asi question iripo the practical question ndeyekuti fence yakaita sei yakadimbura asi akadimbura hatisi kuita sei okuti akadimbura fence ikoko hakuzi paichii pamusoro changadai mazondikata ndichizama kugurisa imwe point so ndandichitsanangura ini ndichiti makatarisa muone mamirira zvakaita pambotsanangurwa nyaya yekuti chakati vanhu vachiti zvisiri hamusi kuzobata point yekuti sei zvisiri chokwadi patsanangurwa neava kuti ndakapiwa paya panzvimbo pekuti ndinamatire naeriya uyu ari pamwe chete nadawa akatanga kufa eriya nadawa ndiani
Andoti ivo andoti our pastor watsananguroti akataka kufa Ngaswelele rinyaya kwenda kuona eni paground tabva kuona ground uyoyora project yake kana iri kuzoramba soro yaita sei chete chisimuka